Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. South Africa makananga pasekura chapo. Ndabva South Africa ndakananga pasekura chapo. South Africa muri mutaundi Free States. Free State. Dambudziko mukomana wesimuzvakamira. Dambudziko mukoma Robert ndiri mukurarama muupenyu. Hapana chinobatika mabasa atinoshanda. Then nemabasa acho kuti ange achiwanika. Hai ngezvemutsimba unogona kuwana basa re$50 nhasi. Paunozoti wapedza kuita $50 iya ndo pachabuda amwe mabasa. Then ndakambochekwa negrinder muoko uyu 2019. Ndachekwa muoko negrinder ndakasangana nechiremwa chakandura kumeso chiremwa ndodaro kuti gore rino iri ndasangana nacho kanita kairi. Saka ma problems pendino ndinana bamunini baba wangu nichachayo nyandibereka wakashayika. Saka pendodarira ma problems ana bamunini vamwe vanongo nditi iwe chimbofamba kuti tifambe tiri pamwe chete ndona kuti side draw zvinodini zvinowaremera. Saka sekuru ndakasangana navo pa social media pane nhau ya vamwe mai vangu vari mupostori vanzi Magadarina ndiko ndakatanga sechana nasekuru saka ndaita namba dzasekuru pandatanga kukoneketa nasekuru mufoni mavo aihope mapictures angu ari mufoni mavo sekuru zvichiramba kuti ndiuye ndisangana nasekuru. Saka ndakazoshinga chaiko kuti ndikwanise kuti ndisvike muzuva rinhasi ndikwanise kusangana nasekuru. Saka zvichiremwa mambo zvitsvaka. Handina pandakamboti ndaendaba ndichiti ndimbotsvake kuti chii munhu akangoya mumemory mumaziso ndisekuru. Achiti aiwa zvakanaka sekuru. Alhamdulillah. Muzukuru akuteerai haana kutosvika kumushapo. Ndisati. Akataya ndange ndasvika pasekuru achapo. Matambudziko maanzo kuchidini. Ndinotenda chaizvo zvakomarobha. Matambudziko ngomarobha hapana paanozvengeka. Kuna chiremwa chakuuya haisi shiri yekutamba nayo kai. Ende shiri yechiremwa haidi munhu. Ine kwainonanga. Inonanga bridge, inonanga kana kuti kune karima. Chiremwa hachiuye pamusoro pemunhu. Swazoonera ndezvakuti chivanhu chiri kumusha kwake nematambudziko ari kumusha kwake. Zvizvo zvausangana nazvo kubva kumusha kwake. So dambudziko iro ranofanira kuti azoti rakamutarisa stage. Asi dambudziko sekuti wakatatu auya kudokwa. Isu aiwa sitomurapa tomubatsira. Kuti tibvise hosha neurongwa uri mudzidza. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala anodisunungurira. Aya, tinotenda sekuru. Tinoimba mukomana zonazodzoka achitipa uchapupu kuti aiwa pandakabatsirwa upenyu hwangu hwapakati. Handina pendomborasana nasekuru ndodara kuti ndine pandakawaisira record aihope wakurangarira mukomana marecord asingaperi ari paSouth Africa. Ndinodara kuti pane pandakaudza kuti sekuru handina kwendinoendawo ndinoya kwamuri. Ndikawaisira futi imwe record ndikati sekuru ndokumbira kuti mundiregerere pakuti zvakuita kunge ndiri kutamba nemi asi kuti upenyu ndorudini sunifambira zveright. Saka handizivi kuti zviri kubva kunani ndotonzwa nasekuru kutoya kwavo vari ndovaroti wasoti wavheneke zvinhu zvese kuti chii chiri kuitika pamwe ndine pandakambomhanyawo ndoorerwa kuti pandakambonda pamupostori pandazvisunga zvinoitika futi. Saka mashoko mazhinji tomanzwa kubva kuna sekuru. To Zim News Beat TV. Vakanzi nevazukuru vangu sekuru kusapote kuchibuda ndosvika bwetaparara. Ndinozviziva kuti shuwa vanenge vakutarisira nokuti goya unobuda paneta kuti mweya wakaipa upinde. Saka aiva tinokotenda kuti aiva tiripo pane zvino. Asi tine mhuri zvokunetsa. South Africa yakakura. Hatizoti tine mataundi magani. Tachiona vazukuru vedu vamwe vachita dai sekuru vanoya here sendire kwedu. Ndikati kunonzi kuchihanzi kunonzi kuEastern Cape. Tati kuEastern Cape ine hatikuziva kuEastern Cape. Saka bofo ndichatogara pasina bofo ndinzwa kuti Eastern Cape yakamira sei. Nokuti kune vazukuru 2 varume vakataura sekuru mukatotiudza kuti muri kuenda mukoma Robert tinenge tatonoga pekusvikira. Ndikati alhamdulillah.
saka hayo aku Eastern Cape handikuziwe ndakajairira strike Joburg neCape Town neDurban. Eastern Cape kwakubwa hanzi magano eMozambique handiziwe asi Allah subhanahu wa ta'ala kana vatendera kana kuti vazukuru vachapona kusudi kuti vazukuru vachapona kona yese kana kuAmerica ndichasvika vakangotiudza kuti sekuru tarongeka isusu uyaenda kukoma Robert tiri kuEastern Cape uyai sekuru kuAmerica uyai sekuru kuDubai tinoenda ezilongo vangotiti uyai ezilongo vangotipa pekusvikira nemari yebhasi pastor ndakazosiya baba vari mudzimai wavo mazuva ano vari sei aiwa zvinenge zvinonakidza mukoma Robe apastor tinawo nemudzimai wese tinawo paipai chairwadza chekuti pastor communication nemudzimai vaita sevaisema mukadzi vasinganotaura naye vakasi vaimuona semhandu but alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ini ndichinawo pastor vese vanobvunza sekuru pastor akamira sedinaye tinaye tikurarama naye achikora ndikuona muzukuru pandapinda ndakutobuda ndakuenda akati aiwa ndinoda kunge mukoma Robert vari ndaona kuti papa mukoma Robert vamuchandipa bhisi bosi ndachachemerwa ndikashaya zvokuita ndikati aiwa mukoma Robert ngavadzoke kwese kwese zviri vanonzi play 2 saka ndikatoti aiwa mukoma Robert dzokai mudzwe muchembero uyu ane mhuri yavanayo igere pamakumbo handizivi matambudziko yavari kusangana nayo yanoda wachapona kuti nemimi tipindire tizwe kuti zvinofamba sei so Allah subhanahu wa ta'ala iri kuchango kurapa handiti mazvinzwa vanhu zvanzi nasekuru chichamurapa handitika ndiani vandi kutaura navo mazana munotaura naungai muchati ungai muchati mabva kupi muzvari ndabva kuGlenview ndokwandabva handiti Glenview 7 ukama nemwana wakamira sei mwana wangu mwana wenyu handiti tinotenda dambudziko ratega ndisvikewo kwasekuru achapora kwamutakadura nderei dambudziko randinaro nderemwana uyoyi wandinaye nevamwe vari vasara kumba vamwe vari kunzi vari kuSouth Africa vamwe ndinavo muno muZimbabwe asi dambudziko ranyaya kundisumudza ndarayo muchechi wandinaye mwana vanava ndakavazvara vari matwins ndavazvara vari matwins uyu ndakamuzvara makuseni kuma10 twin wake twin brother ndakazomuzvara kuma2 ndobva saka anga aneta ndobva ashayika ndobva ndasara neuyu ndasara neuyu wanditambudza hapana pandasiya kana muri mumasowe matombo mumba mangu watowana kutamba nudo namatombo chaiwo kana dziri mvura ndinopiwa asi hapana shanduko saka apa paari hatauri hafambi hagari hamiri ndodambudziko ranaro saka ndati regai ndiendewo kuna sekuru so kunzwa kwandakaita mbiri yavo yekuti vanobatsira ndikati chiregai ndiende kuna sekuru ndinochema kuna sekuru vandibatsirewo nedambudziko romwana ndomasvikira ndaita pano baba vacho vari baba vake variko asi hatisi kutowirirana nababa nenhau yomwana baba havatodi vanoti kwai kudzinza kweda kuna muzvaro womwana wakadai saka vari kutonditi ibva pano nomwana uende kumba kwako mhuri yenyu naivo yakura sei ndingati vanga vari vana 3-2 vari pasi wanoyo vamwe ndakavaita kune imwe imba saka ndopavanzi ndopavari kuti kudzidza hakuna zvakadai hakuna muzvaro womwana wakadai mhepo yekumusha kwenyu mati maprofita mafamba maana kutozadza zambezi nemvura yemuteu vari kubati pandikasvika pamuprofita anogona ngonditi ana tsanangurudza anondipa anongonditi endai munoshandisa muteu mwana unochinja pamweyo pacho ndogona kupiwa tsanangurudza ndinopiwa kuti mwana uyu magarira makaita pama makagara chichichi ndopiwa muteu ndoenda oti mozodzoka kudzokera kwandinoita ndinotonobva ndichidzoka kuti kandanzi chimbomirai kuyashandisa muteu wamunawo saka sekutaura kuita baba havasati vabata here kwenyu havana kana kufamba vasati vambofamba baba mimi musati mabatwa here kuti zvezviri kumusha kwenyu handisati baba vari kuti ndezvekwenyu vamwe vari kufamba nekwavo vega kako kubata iko vasati vambotofambawo kana kumaprofita macho nokuti ndotovati handei mukwanedza ndinde navo havasi kuda mamunzwa sekuru muzukuru wenyu alhamdulillah hanzi dambudziko nderemwana wainaya mwana haafambi haatauri hapana chaanoita
ngomarobe zvakaoma ende totusatese nekusara kwaita nganga muzimbabwe kana kuti the whole country nemapastors arimo nemaprofita arimo murume mukuru kamuti achiti nehandifambe pane zvinenge zvichiitika mumhuri make zvaari kuziva iye muridzi isusu mukombarobe tinopa dambudziko murume wake asi hatigoni futi kuvarambanisa nokuti baba tinoita kuapa chirwere kuti vari kuchiziva mazuva ano mukombarobe vanhu vari kufamba-famba asi baba vemwana uyu aiva ngavambofamba kana vachiziva kuti ndini handina chandakaita ngavafambe ndochokwadi chakazara tinotaura zvakawanda vanhu mazuva ano zviri kutaura nemakachinja-chinja but kuti murume wavo ava kuti mwana aite zvakanaka nokuti mwana ndikatarisa chokwadi chakazara inoita senyoka yakamumonerera makumbo ikamuringira pasi so ipapa usiku ndosaka chisingatauri anenge akagara pamwe achiita so usiku anotaura nezvimwe zvinhu andibona urebe unorwadza tokuti uzive nezimbabwe kana ukauona asazofunga kuti pamachapola ari kuda kuti aita sei mwana uyu ari kuda rubatsiro rwakasimba kune vane pfuma anoti arega tibatsire chirema ndo zvirema zvacho izvi isusu achapola chedu kuedza kutwasanudza tichatsvaga vhinika topa mushonga mudzimai uyu agone kuporesa mwana toshandisa mishonga then tava ipapo totarisa ruzita nokuti mwana ndikatarisa zvangu akabiwa njere andiri kuona njere dzake dzakabiwa nepfungwa abvaita semunhu akwadzwa mutezo wemiri wake wese saka mutezo wake wemwana uyu hauna simba hauna pawa asi mwari ndoziva kuti vane chishamiso zvirema zvakawanda zviri kurarama asi urema hwake unorwadza ndekuti hagone kukomuniketa nevami yake but mwari nevadzimu ndinoti ane ruoko kana kumuitisa jero sijiri kana kumuitisa kuchikoro awanewo dzidzo but chinorwadza chekuti haana musana wakasimba alhamdulillah asi susu tichazama nevatinogona chatawana tinosvitsa chatawana tinotaura naamai tichikumbirana tichifamba neupenyu so ndanzwa sekuru vachiti dai zvaibvira mafamba nababa vanoti tipa munombo taura nyaya vamai kutaura nyaya yekuti hatifambei tione dambudziko kusangana nemwana ruoko ivo matauriro avanoti kwai ina nditi zvamuprofita ndita zvichivanhu ndikavati achira ndeika kuchivanhu kwacho kwamunoenda tindoonera pamwe vanoti ndichakudza toenda vatopedzere pamwe kana kuti ivo baba vanogona ngoya nemishonga yavanouya nawo ina handisiri kuti mishonga iyi vaiwana sei vabva naye kupi voti kwaishandisa pamwana ndobvunza kuti imi hamungagoni kundotora mishonga ini ndinogara nomwana tofanirwa kuti mishonga tichipiwa tofanirwa kupa tiri pamwe chete sokuti ini ndinogara nomwana nditi ndinoziva maudzirwa ndinoitwa kuti ndoshandisa semishonga pamwana ndoshandisa mishonga saka imi kana mukaya nemishonga iyi ndisingazwisisi ina ichazoti ndendoita sei vanoti kana usingadi mwana rega ndowangu voshandisa mishonga yacho ndine mumwe wandakatomboshandisa vakauya nawo mushonga achiti kwaenda kusimisa mabhonzo ndobva ndakagara nemishonga ya 3 months urumba ndobva mwana wangu musikana azouya ndikataura naye cheriti handigoni kutemera nyora mwana wangu musikana ndakatemera nyora dziya pamwana asi mukutemera nyora kwaakaita nemanzwi andiita pamusoro penyora dzatakatemera idzodzo munonzwa kuti vanenge vachiti mushonga wamakapiwa kuti mutemere iyo ine zvinhu zvaitoda kuisa pamwana imi hamuna kuziva ndomatauriro atinoitwa maudzirwo atinoitwa patinofambawo tinotenda regai tizvisiye mumaoko asekuru sekutaura kwavo tione kuti zvinobuda sei ndatenda hangu handadzi. More stories. Tune in to Zim News Bit TV. Mawadingo. Yo makasimba. Tiripo isu kwese kwavyo. Alhamdulillah ndosiba yaisi. Simba. Kwese kwavyo. Kwa right. Anditi. Mabane pia. Ndiri kubva muWarren Park. Warren Park. Anditi zita ndiye. Tafatso. Ngoma Tafatso. Ngoma Tafatso. Idamuzimere lidza muhurira matare ngende mu. Noita wasana chapola tibatsi. Alright, dambudziko randidza
ndakaisa mumhuri nderekuti mudzimai wangu akaenda but maendera chakaita handomanzwisisa because akaenda zvisine vanhu saka zveizvozvo handina mukadzi but maendera akaita achimanya handomanzwisisa akaenda sei zvasakusisa ini ndakanga ndaenda kumai ndaishanda kumakurokosa saka ndiri ikoko ndobva ndazongofonerwawo kunzi mudzimai wako tamunzwa achipopotedzana namai wako nemanext door akatondifonera saka mangwana ndipo wakazoona peka mabhegi paenda ini ndizosvikawo pamba vabereki hapana zvandingakwanisa kungovaita wakangonditi mukadzi wakati andituka ndimai vaidaro handinangu zvandingakwanisa kuita asi waiti adavo iye ndazomubvunzawo pafoni mbanditi amai wako handambowatuka kuti mai wako ndiwatotanga kuti murora iwe panopamba kwangwarisa saka indava yekuti nanasi iri ngondidya moyo pose mudzimai wavo ndomunhu mawaliwo muchidzoka akati inini handikwanise kudzoka nosatowayanana nevabereki wako pose nevabereki vako atisokutonga vaisonzwanaka nevabereka munogara mumba vamwe chete nemudzimai mami nemadzimai vana vanga 2 uchigara pa nevabereki handiti sekuru makonzwa mzuru renyaka kwarekwai mudzimai akaenda nekusawirirana nevabereki anati handina handisi kuzinzwisisa handizivi kuti havasazonzwisisa here vachiorana amweni vakatukana ora chaakutatauzwisisa chii kuti mudzimai aendirei ndokuda kwokuti amai vake amutuka muroora amai havasi kuda muroora alhamdulillah pasiri kuda muroora chinangwa chaari kumurambira amai muroora ndiwo ari kuchiziva ende muroora kana aramba zvinodiwa neamwene vanoora vachinji mukovaropi vari kutambura nenhava yekuti amwene achisvika muushando kuti iwewe ndiwe mushamwari yake yekutanga nekupedzisira so mwanasikana mudiki anobva kwaamai vake ari right amai vako muudza kuti hanzi ndiwo chaita shamwari yangu yeupenyu hwangu hwese initenda shamwari yamwene zinoitika here hazinoitika saka mukomana ari kubvunza kuti inini sekuru ndiri kutambura uri kutambura nokuti iwe wakabisikidzwa chinhu chinofanira kuti chikushandisa chaunofanira kurara nacho mudzimai haanzwe chinhu pauri alhamdulillah saka dare rakadaro harinakidzi kana upenyu hwakadaro haunakidzi kumunhu wechidzimai saka hondo yakusangana nayo ndeyake ndiye mumba make ichokwadi icho kuti muroora akaramba zvinhu zviri kuitika mudzimai anoti imugere sei nevabereki muri vakomana vangu anombame vakomana tiripo 4 ini ndinopesera ndimigoto vamwisa vagara kwanoloja nemadzimai avo apa paufo hwedu one ndiani mukadzi mukuru vamwisa vakasikana futi madzimai imi pane kwamakambonotsvagawo here dare tinzwe zvokutaura nasekuru kuti dare rimwe chete hapani varakangoendo irinana mukoma kutiripo 3 ndobva vakuda kutiedza kuti taurwe kuti amai venyu zviri kuitika izvanoziziva saka isusu sevana takashaya kuti amai vachitovatanga tichiti ndimai ka tikaita kuti vabvunza zvisirizo akuti dangizopara ngozi pakanaka anobatsirika sei alhamdulillah chinoitika ndichinotokomaropi muzukuru wangu anoda back to center onekwa zviri kubva ndokubatsirika kwaangaite ndokuti mwana mudiki hafanira kudongedza abereki amai vake nababa vake kuti muri muroi mushoko vandinamba chiadzokorora nenhava yekuti tikavaudza kuchidi hazvinoti havazviziva anozviziva asi patinoda vaudza tinopara moso saka isu tingatitende kumadzinganga kana tateguru kana profita kuti ndipedzere hosha yemubereki wangu muroi wemumba ndimai nababa handitika so isusu bosi dasi uyo akasvika akati mubereki wangu ndimuri kudai anomugumukira saka isusu asagumbuke asi ngatiite tiite nyadziso zvidzokere kwavari vazikane nevamwe vese kuti ko ndiani akavaita zvo kana vakazokuziva iwe waita back to center ndezvavo
saka kubatsirika nobatsirika because ushidwa pamusoro pezvozvo ndekudya akadyiswa futi mishonga wakashata ehe wamupa kuti asungike mukati mechiraramo chake saka aiwa kubatsirwa nobatsirwa kuvaro For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.